Nyaya ndeyekundiimbisa rufu rwaAaron Manyengawana uyo akazoshaya muna April 2023. Nembo dzako chitupane mari dare zvisezvo zvaitwa kutaura izvozvo ndi Margaret Manyengawana aitaura kuna Ellen Chifamba. Titaura tinzwe Margaret. Zvakafamba sei? Agara. Nhau iripo ndeyekuti ini ndakatengeserwa munda naEren Chifamba nemunhu wake. Saka tatengeserwa munda takazoita nhau yemugani. Panhau yemugani ndopatakanetsana kuzosvika mai wataura vaburitsa mashoko kuna baba ekuti hauparimi makore mairi pamunda ipapo. Saka masoko iwayo takambenge takanyarara kuti pamwe kungotaurawo, asi ndakazoona baba havana kuzopedza makore mairi wabva washaya. Saka nhau iripo ndada kuti ndinzwisise kuti muromo wokuti hauparimi makore mairi unorewei. Izvo zvirikutaurwa kunewe Ellen. Akuzore changano. Ini zvazvandambotaura. Handina kumbozvitaura. Makambodetsana here pamugano? Pamugano vanga vasingaite nini. Kutengesa kwavakatenga munda. Ini ndandiri kumba. Vakauya nomwana wangu. Nomwe murume aibva kuMupururu. Vachibva vasongana kumatownship. Vachibva vangeenda kumunda. Indisipo. Zvafamba sei? Varume vangu vaimwa hwawa. Vachibva vangosongana kumabhawa. Kana mari yacho handiizivi. Munda ndobva watengwa? Imi hamuzivi? Ina handizvizivi. Ndiri kumba. Kuzoti pamugano vainetsana nomwana. Mari hamuna kutomboidya? Kana sendi. Murume anga aimwa hwawa. Saka pakadaro zvakabva zvakurwadzai kuti murume atengesa stendi yenyu, imi hamuzvizivi, mari hamuna kuipuhwa, mari yaperera mudoro, bva marwadzirwa neshungu. Ipapo changamira. Ini kuramba kwadaita. Ndakati makomba takatora hafanirwi kutengeswa. Ndaitengesewi. Ini handipani ipapo. Murume abva atengesai, muri kuramba? Ini ndiri kuramba. Saka makabva maita shungu manje? Handina kundoita shungu. Kana kuti iye mungaregere kuita shungu, imi hamusi kuda kade ndirino kuti mudzimai wangu otengesa chinhu chemumba medu, ini ndisingadi, ndongozviregerera kuti totoita shungu kaipa. Pamusoro murume akati munongoza zvarume. Ini ndoti nhai baba minda takabata iyi. Aiwa, hatisi kutaura zveruvarume, tiri kutaura zvemurume atengesa, mari haina kuya kumba, yandorungiwa doro, ouya, imimi hapana chamapuhwa. Mungaregere kutsamwa here kana nevi muri mwe? Ndinotsamwa. Munotsamwa ka? Asi murume anga aiva nehasha. Hatisi kutaura kumurume wenyu, zvaitika munoita sei? Ndinogumbuka. Munogumbuka? Wagumbuka unoita sei manje ipapo? Ndinombonyarara nokuti ndaenda kubvira murume. Unganyarara? Ndakanyarara. Ndakanyarara. Hezvo ka zviri kunzi panobuda mashoko. Panotogumbuka panotobuda chii? Indine zvarini izvezvo zvavakatenga munda baba. Vakatenga munda kuDare changamira. Wakatenga gore ripi? Ina handirizivi. Handirizivi. Asi kwakuDare? kuDare. Kwarini? kuDare. Patwana makore. Mangani? Nokuti murume anga akazobva 2017. Ndobafa murume wake? Wanguka. Wenyu? Atengesa gore ripi? Handicharizivi.
Andiri. Uyu kwa murume wake azofarika. Uyu murume wacho akapona manje. Manje April 2023. Yeah. Vari kutaura kuti azofa paita mashoko ekuti matenga mutora munda wangu. Pazofuitiwa mashoko aya murume wacho anga achimupenyu here kana kuti anga afa. Wange? Taakubvunza. Alright. Murume wawo anga afa. Ndiwo asara manje. Waakuchimutsiridza nyaya yekuti hamungatengi munda wani nekuti ari mupenyu murume airowa. Handiti? Saka murume wenyu anonzi Aaron. Anonzi Aaron. Saka chamira varati papa murume wenyu ndimakasara maane simba nemunda. Ini. Ezvo. Handina kumbozotaura. Handina kutaura. Pamugano pavanoreva changamire. Vakagamurugwa vakanetsa. Vachinetsa vachinda. Ndichida ini kuzofika ndoti wainetsana nani? Papa pano mwana wangu. Wainetsana nemwana wenyu? Aiwa hapo. Ndikati wainetsana nani hatina kuti ari kupi? Wainetsana nani? Nomwana. Mwana achitsigirwa nani? Mwana wanga asina nokuti ndo vangu vakatengesa venyu. Ini akatengesa ndi baba. Mwana na baba. Munda ndewani? Munda ndiwa baba. Murume wenyu? Saka munda wenyu kane murume wenyu. Mimi muramba munda wenyu sehuruwe murume wenyu. Aiwa ndiya. Musi mukadzi wacho here? Ndiri mukadzi wacho. Saka ndewenyu kamurutuna baba? Vakatengesa ndisingazivi. Ndichiyamba. Moenda mashoko amunonzi vakataura endai kuseri KweChuru tindonoti pane mashoko here akataurika uye kuti rufu rwemuchinda uyu rune here kubva pane zvamakaita here kuti afe muchinda uyu. Right, endai kuseri KweChuru. Basa rahwani asi vanhu vachawana kuya. Nyaya kuseri futi here? Manyenga wana na chifamba. Baba achangamira. Yaenda kuseri KweChuru. Nana maya. Tasvika chiremba abvunza mbuya. Zvikanzi mbuya muri kuitwa muroyi ka? Zvikanzi chiremba akati hakusi kunyeka. Mbuya munoroya. Saka vanzi imi mbuya modzokera muDare monozvitaurira mega pana Mambo kuti ini ndinoroya. Muri kutaurwa nevanhu vakawanda wasiya awa wega. Musha kwese uko ndiri kuona muri kungonongedzwa kunzi muroyi. Uchibva wabvumawo kanzi chokwadi zviri kuitika. Saka wambobvunzawo kuti inini kuroya kwacho ndinoroya sei? Kanzi aiwa mbuya imimi ndimi muri kutoshandiswa munotoenda munoroya. Saka wazodzokorora nyaya yawo zvowachibvunza chiti ko murume wamai ava ndini ndakauraya here? Zvikanzi ini ndiri kuti muri muroyi ende hazvina kutogumira ipapo. Saka chiremba abva ati chiendai munotaura mega muDare kuna Mambo kuti ini ndiri muroyi. Haana kutendererwa. Ndiro dare ratabuda naro. Saka tabva ipapo avo mai manyenga wana wabva wati inini toda kuti tiende pane umwe chiremba. Ndozvakutaura awawo. Hapana here umwe chiremba? Aripo Makwira. Madi kuenda? Titange endai kuno umwe chiremba kusati kwasvika.